Vanoti kushaya mbereko unenge wakatukwa. Mukoma, ini ndiri kuona sekuti kushaya mbereko kwandakaita zvechokwadi, it is a case. Vanhu vakataura mushure mekunge vaona upenyu uhwo hwaunorarama kana uri munhu anenge asina kumbogara akaita mwana. Kushaya mbereko imhosva. Inzwaiwo nyaya yangu. Ininiwo handina mwana. Chinonyanya kundirwadza panyaya yangu haisi nyaya yekuti ndakashaya mbereko, ndikashaya mwana, asi kuti ndakapa vanhu vasina dzinza neni upfumi hwangu. Mai vacho ndainge ndisingazvizivi kuti rainge riri gororo, mbavha yandakapinza mumba mangu. Mukomanashi ndiri murume uye zvekare ndabve zera. Pari zvino ndiri kungotambudzika. Ndiri kugarawo pamba pehanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu uyo ari kumhiri kwemakungwa akazoti ndinge ndichizoenda kunogara kupurazi kwake. Ndava kuitawo zvekurana maprojects ake, but upenyu hwangu ndainge ndakahurongera, ndainge ndichiziva zvandainge ndichida muupenyu. Ini nemudzimai wangu mushure mekunge tatanga kugara tose takambozama mwana asi zvikaramba. Tikaenda kumadoctors takaudzwa kuti painge pasina problem. Ndakaramba ndichingofamba because pose patainge tichienda kumadoctors mudzimai wangu ndiye ainge achiitwa matest. Nerimwe zuva ndakati ndakagara ndikati, sei mukadzi wangu ari kunzi iye ari right but asiri kukwanisa kuita vana vacho? Ndopandakabva ndachizongozvinyetera ndikasiyana nazvo. Mudzimai wangu akabva achizobatira pamuviri. Ndikafara zvisingaite. Handina kunge ndakaziva kuti pamuviri pemwana wekutanga, pamuviri pemwana wechipiri, pamuviri pemwana wenumber 3, nhumbu idzodzo dzainge dzisiri dzangu, asi vana ava vainge vari veboyfriend because mudzimai akatanga kuita gumbomba gumbo panze akabva achizonoita vana ivavo. Saka zvinhu zvandainge ndisina tarisiro nefungidziro kuti angaita zvinhu zvakadaro because tainge titori madikoni kuchechi ende mudzimai wangu ainge ari munhu ainamata. Mudzimai wangu akazotomitiswa nevamwe elder vekuchechi. Zvinova zviri zvinhu zvakazondirwadza. Nerimwe zuva mukomanachi mukufunga because ndiri munhu anoti kana akagara pasi ndikatanga kudzeya ndichifunga about something ndinongoramba ndichingofunga nezvazvo. Ndopandakabva ndangoti sei mushure mekunge ndatanga kuchema mudzimai wangu akabva atongoti ava nepamuviri, even though tainge tatombogara kwemakore nemakore zvichiramba kuita. Ndakabva ndachizoenda kumadoctors ndiri ndega manje in secret. Ndakapiwa maresults akandirwadza. Ndakangogara pasi pafloor. Ndakatosimuka kubva pacheya pandainge ndakagara ndiri muoffice madoctor ndokubva ndagara pasi pafloor nekuti ndainge ndabatikana nemaresults acho. Ndikabva ndachizoudzwa kuti ndainge ndisina mbereko, I was barren. Ndikati kuna doctor, seizve muchiti inini I am barren? Vakanditi yes, from the results that the lab sent to us, mimi amukwanise kuti munge muchiita mwana. Ndikati but ndine vana. Munoti vana avo vakaberekwa nemudzimai wangu havasi vana here? Vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizoita maDNA. Makore acho iwawo maDNA aidhura thousands and thousands of dollars. Ndakatengesa motikari yangu ndikaudza mudzimai kuti yainge yava kuda kufa engine, saka ndaifanira kuti ndinge ndichiitengesa. Ndakati ndichangotesta mwana umwe chete. Ndakatora mwana, doctor vakandiudza kuti unongoita sekunge uri kungofamba zvako nemwana obva wauya naye kunoku. Tichatsvaka nzira dzekuti tinge tichizotora masamples paari so that amai vacho vasazozviziva. Vakatora masamples pamwana wekutanga. Mwana ndokubva abuda asiri mwana wangu. Ndakarwadziwa mukoma. Ndakazogara pasi nemudzimai ndikamubvunza kuti chii chainge chakaitika. Zvekare ndainge ndichida kuti ndinge ndichiziva kuti vana ava chii chakaitika pavari vose because evidence yandainge ndiinayo yainge ingori yemwana umwe chete. Mudzimai akatanga kuchema akati ainge ava kuda kuzviuraya. Akati akazviita zvinhu izvi kuitira kuti ininiwo mukufamba ndisazonzwa kunyara nekuti zvingori nestigma
kuti semunhurume wonzi unenge usina mbereko akati akazviitira inini kuti ndinge ndichizova nerespectwo yekunzi ndine vana. Ndakabva ndati okay, hapana chakaipa, because mukoma kana wakatoudzwa kutoti hauna mbereko ndo zvinenge zvitoripo, ende zvinhu zvinongorwadza kuti vanhu vange vachiziva kuti hauna mwana. Saka takabva tawirirana tikati as long as vanhu vasingazivi kuti vana ava vainge vasiri vangu, ndainge ndichazongovarera sevana vangu. Uye zvekare akati iye ainge asingachazoendereri mberi nerelationship yake naelder, but akandiudza akandivimbisa kuti vainge vachingosangana panguva yekuti anenge ava kuda mwana. Ndakavapa rudo vana ava ndichishanda, mudzimai achishanda. Ipapo pazvakaitika tainge tichiri kuroja, mudzimai akabva achizoti ainge achida kuti tinge tichizomisa imba yedu yandichati imba iri kuMalbury. Mukomana takashanda nemudzimai nemhaka yerudo nekuda kwekuremekedza kwandainge ndichiita mudzimai wangu, sezvo ainge ari munhu ainge akandivharira urema hwangu. Ndakabva ndachizoita chibvumirano naye, ndakabva ndachizonyora imba yedu iri muzita remukadzi wangu. The title deeds were in her name. Ndikati imba ndeye mhuri, chero ini ndikazofa iwe unozowana pekugara, because ndaingozvinzwa munyama dzangu kuti ndini ndinokwanisa kuzotanga kufa, but hazvina kuzoitika saizvozvo. Ndakashanda ndichibuda ziya mukomanashi vana vose vari vatatu, ndikati ndinoda kuti vange vachizova neupenyu hwakanaka. Ini mupfungwa dzangu ndakati vana ava kana ndikavadzidzisa vakava vana vekuti vanenge vari civilized, kana vakazoenda kumhiri kwemakungwa havazombofi vakandikanganwa. Vana vose ava vari vatatu ndakabva ndachizovaendesa kuUK, ndiko kwavakadzidza ikoko ndichiti vange vachizova neupenyu huri nani. Ndikaendesa zvekare nehama dzemudzimai wangu, ndivo vainge vava kugara nevana. Ndaifungidzirawo kuti vana ava vanenge vatoriwo pension plan yangu, ndo zvandainge ndichizviudza. Asi mukoma vana vangu ava vakazotanga kuchinja. Ndikakuti mukadzi wangu ndiye akatanga kuchinja. Vana vainge vasingachandifoneri, uye zvekare mukadzi vainge asingachandiremekedzi, akazongobuda munyika. Sezvo tainge tisina muchato, zvinhu zvandainge ndisina kumbogara ndakafunga nezvazvo, because ndakangomurorawo nenzira dzechivanhu. Handina kunge ndakaziva kuti marriage certificate yakakosha sei, uye zvekare inokubatsira kana wava munguva yakaita senguva yandiri mairi pari nhasi. Mudzimai wangu akaenda muchivande kuUK ikoko ndisingatozvizivi, akandiudza kuti ainge asingachandidi. Ndakabatikana ndikasara ndakagara pamba. Vana ava vakaendeswa in secret kunobvisiswa surname yangu. Pose pavakazoenda kuUK mukoma, zvaino zvadainge ndisingatozivi kuti vana ava vakaenda vakanobvisiswa surname yangu inini, vakabva vachizonyoreswa musurname yaamai vavo kuitira kuti pasazova nebiological link kwandiri. Saka zvinhu zvandainge ndisingatozivi zvose izvi. Handizivi kuti ndainge ndakaputirwa nemweya wakaita sei. Ndinofungidzira kuti mudzimai wangu ainge achindishandisira mishonga asati ashayika, nekuti pamba painge pava kungogara paine n'anga dzaiuya dzichizoroverera huko. Saka mudzimai wangu sezvo iye ari wechirudzi, ndaingoti vanhu vekuMalawi ndo zvavari. Saka mudzimai akazoti ashayika, vana ava ndo pavakazondiudza kuti vainge vachida kuti vange vachitengesa imba. Vakati imba yamuri kugara ndeyamai vedu zviri pamutemo, uye zvekare sezvo amai ivo vakashayika, isusu tikuda kutengesa imba nekuti kunoku kwatiri kuUK hatisi kuzoona tichizodzoka kuZimbabwe. Saka ndakabva ndachizopiwa 48 hours kuti ndige ndichibva pamba pangu. Mukoma ndakaenda kumapurisa, nyaya ikatanga kuferefetwa. Zvechokwadi mukoma, vana ava vainge vachitotaura kuti imba yainge yava mumazita avo, nekuti imba yainge yagara isiri muzita rangu. Iko zvinozvi ndiri kugara pamba pehanzvadzi yangu. Handizivi kana ndikapona nekuda kweBP, nekuda kwedepression yandinayo. Ndakavaka imba muMalbury, imba yandakazongotorerwa
nevana nemudzimai. Kana mudzimai wangu paakavigwa handitozivi nekuti akavigirwako kuUK ikoko. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, ichibva kuna sekuru avo. Ngatitaurei navo mucomment section. Sekuru ava hanzi ndiri kugara kuPrazi uko kwavari kuita zvemaprojects, vari kumanaja maprojects ehanzvadzi yavo, asi hanzi I am homeless because imba yangu yakatotorwa nevana. Zvakaoma, zvakangooma. Hanzi vari kufungidzira kuti maybe vaishandisirwa mishonga, because zvimwe zvacho hanzi zvandakaita, zvimwe zvacho kana ndikagara pasi ndikatanga kufunga nezvazvo, hanzi it did not make sense at all. Ndaingoti yes pane zvose, kunyange muchato hanzi handina kumbofunga nezvazvo the marriage certificate, kuti tinge tichizova nemarriage certificate. Zvakaoma. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, please post my story makaviga uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu yandiinayo. Ndikuda kuti Mwari vange vachindibatsira. Ndinozviziva kuti pano panowanikwa vanhu vanonamata. Ndinamatirei, musandikanganwa pamunenge muchinamata. Mukomanashi nditori nepesticide iyo yanditori nayo mubedroom mangu. Ndasvika kumagumo kweupenyu hwangu nekuti mwoyo wangu hauchakwanisi kutakura mutoro nekuda kwezviri kuitika muupenyu hwangu. Ndine 56 years. Mukomanashi nemurume wangu takashanda tose kubva zvatakapinda mumarriage. Handina kunge ndakaziva kuti murume wangu ndozvaari kuita izvi in secret. Mukoma, ndichakuudzai kwandinogara. Ndinogara kuHoughton Park, uye zvekare muvengi wangu anogara zvekare muno muHoughton Park. Chinondirwadza mukoma ndechekuti muvengi wangu uyu anotogara padhuze nemba yangu. Anozviidza munhu ari right, but atova nenguva asingataure neni. Kana zvaiita ndaikuudzai zita rake nesenemu so that imba yake inge ichizoparara. Nemurume wangu takakwanisa kuita mari kuburikidza nekuenda tichinosponsa makorokoza nekutengesa kumakorokoza. Murume wangu handina kunge ndakaziva kuti iye ainge achitodanana nevamwe amai avo vanogara mustreet imomo matinogara. Saka murume wangu akazondibudira pachena nerimwe zuva. Ndakamuona ainge akapaka motikari yake padhuze nepamba ipapo. Makabva machizoburuka motikari achitiza, akabva apinda musango. Ndakatanga kuita noise. Murume wangu ndokubva anditi ndike ndichipinda mumotikari. Akabva achizodhiraivha ndokubva achizodzoka neni kumba. Akati ndava kukuudza chokwadi. Akabva andiudza kuti iye atova ne10 years achidanana nemukadzi uyo anogara musame street matinogara, ende vakatoita mwana vose. Mukadzi uyu angori nemwana umwe chete. Ndiri kurwadziwa, ende iye ari kuda kuti ndinge ndichikwanisa kuzotanga kuwirirana nemukadzi iyeye because ari kutoda kuti tinge tichiva vakadzi vaviri. Zvinhu zviri kundirwadza. Ndiri kufunga kuti ndinge ndichipfuudza upenyu hwangu. Vedare kana mukazonzwa zvichinzi kune munhu akazviuraya muHoughton Park, zivai kuti ndakambodarika nepachannel ino yamukomanashi ndichireurura. Ndiyo secret yangu yandiunza pano. Kana mukazoposta muzongondizivisa. Handizivi kuti muchandipa advice yakaita sei iyo ichaita kuti ndisazozviuraya, because ndiri kuti kana ndikatanga kufunga nezvazvo so ndinotanga kungochema kuti saka vanhu ava for 10 years they have been dating pamberi pangu ndisina kana chandanga ndichimboziva kana kususpekta. Asi mukadzi uyu aisimbopota achiuya pamba pangu, taitombowirirana zvekudaro, but akazongotanga kungondivenga for no reason at all. Saka murume wangu akatondiudza kuti dzimwe nguva apo paaitomboti aienda kumakorokoza ainge achitonyepa nekuti ainge achizodzoka over atora mukadzi uyu anenge aonekawo achiti ari kuenda kunoona vabereki vake, but anenge atoenda nemurume wangu votombonogara kulodge. Ndokuzozvarwa kwakazoita mwana wacho.
murume wangu ari kuti mukadzi uyu anomuda, haakwanisi kuti ange achimuramba, ari kundipa mutoro wakaoma. Hanzi iwewe usataura, usaudza murume wacho, nekuti ndichatsvaka plan yekuti ange achizosiyana nemurume wake zvisina violence mukati, ndomutsvakira kumwe kwekugara kana kuti obuda muZimbabwe. Saka ndava kutya kuti kana mukadzi uyu akabuda muZimbabwe, murume wangu anobva atongondisiya nevana. Pain yacho yakanyanyisa, saka ndanga ndakufunga kuti ndige ndichingozvinwira hangu pesticide yandiinayo mubedroom kana ndongonwisa nevana vangu. Ndine umwe mwana atokura, mukomana acho atori kuuniversity, haasi kugara Pamba, ari kugara kuRes. Ndanga ndiri kutoda kuti kana akauya kumba ndobva ndangoisira vana vangu vose mushonga vasingazvizivi, tobva tanwa, tobva tafa, kutongokiya madhomu ndohwandisa makii kusvika tose tafa. Ndiyo secret yandiinayo mukoma. Mukazonzwa zvichinzi kunenge kuine chiitiko chinenge chaitika muHoughton Park, zivai kuti murume wangu ndiye andiurayisa, iye nemukadzi waanofambidzana naye. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndo zviri kuitika izvi kwavari. Let us try to give a counseling mucomment section. Musazviuraya, vasiyei vachiita upenzi hwavo vari vaviri. Kunyange zvikanzi vakutizai hazvina hazvo basa. As long as muine pekugara, you can start from somewhere. Make sure kuti you do not lose your life over these two people, because zvavakataurirana hamuzvizivi. Chingovasiyai vakadaro. Do not drink mushonga iwoyo wamuri kuda kuti munge muchizonwa, nekuti kana mukafa vanhu ava vanotofara kuti now vava kukwanisa kunyatsokudanana vakapombonoka musingazovakanganisi. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukoma, please post my story makavika kuchitupa changu. Ndinogarawo muGlenlawn. Ndainge nditombori munhu aitofamba achitopema, asi iko zvinozvi upenyu hwangu hwava kupenya. Ndinogara ndiri kuDubai, ndinoendako ndichinonofara nevasikana vakasiyana siyana avo vandinofambidzana navo. Zvose izvi zvakatanga almost 12 years ago, apo pandainge ndaneta nekuvarombe, ndainge ndaneta nekungoshandisiwa nevanhu vane mari dzavo. Ndipo pandakabva ndachizoenda kun'anga iyo yakandidyisa nyama yemunhu mushure mekunge yandibvunza kuti unoda mari here. Saka n'anga iyi pandakanzwa nezvayo, ndakaudzwa kuti murume iyeye anokurombesa nekungokudyisa nyama yemunhu, hapana sacrifice inodiwa. Ndakabva ndachizopiwa dewe randakanzi ndinge ndichizoisa pasi pemubhedha wangu, uye zvekare nekuzopota ndichirara nevakadzi vakasiyana siyana mushure mekunge ndazora mamwe mafuta awo andaipota ndichienda ndichinopiwa nasekuru ivavo. Pari zvino hatisi kuwirirana nekuda zvavari kuda kuti ndige ndichiita. Iko zvinozvi ndine mari, ndakaroora kunyange hangu ndine vakadzi vemuwando, but pavakadzi vose avo vandakadanana navo pane umwe akatora mwoyo wangu, tikabva tachizozvara vana vedu. Zvino nyaya yavapo, ndiri kunzi ndige ndichiita sacrifice. Mumba nditori nealtar. Altar iyi mukoma kangori kamwe kabhokisi ako kanogara zviyo, uye zvekare chibage kanogara nebute. Ndinopota ndichisvinira ropa pamusoro pezvinhu izvi, saka kabhokisi aka ndinopota ndichikaviga muwardrobe. Mudzimai wangu haafaniri kuti ange achikaona, asi apa manje ane zvaava kufanira kuti ange achiziva pamusoro pepfuma yangu yandiinayo. Mukoma ndiri kutya kuti kana ndikaudza mudzimai wangu anokwanisa kuzoramba, nekuti vakandiudza kuti kana akaramba zvinhu zvako zvinobva zvapanduka ende uchatambudzika kudarika kutambura kwawainge uchiita usati wauya mumatare angu. Ndakazodzidza chidzidzo chekuti Satani murevi wenhema. Handina kumboudzwa kuti panozodiwa sacrifice, but iko zvino zvindava kunzi pari kudiwa ropa remwana wangu.
Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu hanzi Satani ambofi akakupa chemahara. Zvakangooma ngazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma muri sei zvenyu? Please post my story makaviga uchitupa changu. Ndauya pano nekuti ndikuda kuti munge muchitibatsira kutengesa imba yedu. Saka imba yedu iyi iri kuBorodel. We have been trying to sell it pa internet zvekare nemumagroups muFacebook. Dambudziko riripo, ndauya pano kuti ndinge ndichizotaura nyaya iripo kumacousins ezimconfessions. Pane chipoko mukoma nekuti baba vangu pfuma yavo yainge iri pfuma yeropa. Hazvina kutanga nababa as such, zvakatanga nabankuru vainge vari mukoma wababa vangu. Saka bankuru ava ivo vainge vaine utsinye, vakabva vachizoitira garden boy wavo utsinye, vakamudira porridge mushure mekunge hanzi vari kwatisa kwenguva yakareba because vainge vashaya mari yavo. Vakabva vati uyu ndiye aba mari yangu. Saka akazonofira kuchipatara nekuda kwekuti bankuru vainge vaine mari, havana kusungwa. Zvino mudzinza makazotanga kunetsa mweya wengozi, ende pose pazvinonzi mudzinza munenge manetsa mweya wengozi, vanhu vanotanga kutakuriranya nyoka mhenyu nekuti hakuna anenge achida kudyirwa vana vake. Ndo zvakaitika ipapo. Saka baba vanonzi vakabva vachizoendawo kun'anga. Vaenda kun'anga vakabva vachizonotora zvinhu izvo zvavainge voshandisa futi pakugadzira mari, vachiita mari. Vainge vaine mari yakawandisa. Baba vedu vakazoshaika mugore ra2022 nekuda kweCovid. Saka baba vakazofira zvavo kuchipatara, but tainge tagara tatoudzwa kuti baba venyu vari kuzofa. Kuno kundakaona baboon gudo, zvakandishamisa kuti muAmerica baboon rabva kupi. Ndakariona gudo iri pandainge ndichidriva motikari yangu ndikati maybe igudo ratongotiza kuZoom. Baboon iroro mukoma. Same time pandakariona rakaonekwa zvekare nemasiblings angu. Usiku takazorota hope dzimwe chete, tikabva taudzwa kuti baba vedu vainge vachazoshaika even though zvainge zvichazongonzi iCovid. Mukomanashi baba vakabva vachizotanga kumuka chipoko. Mumba umu hamurariki. Takamboisa maloja, imba iyi tikamboedza kuda kuitengesa, munhu akadhimanda mari yake back, mumba hamurariki. After vana Covid takazouya kuAfrica, takauya tiri tose tichiti tikuda kuti pamba pange pachigadzirwa. Takati takarara, it was around 2 AM, ndopatakanzwa inzwi rababa vedu. Vainge vachitofamba mukorido ende vainge vachitotaura vachipopota ende vainge vachigogodza madhoo ose. Takagumisidzira tarara mubedroom imwe chete nemhuri dzedu because taitonzwa inzwi remunhu ainge achidanidzira achiti ndivanani vari mumba mangu, budai mose. Saka pamba pedu mukoma, kunyange tikanzi tinenge taisa magadhi, vanopedzisira vatotiza vachiti vane zvavanenge vachiona. Pane umwe gadhi uyo anoti akatombodzipwa, akangoona munhu amira kumberi kwake akafungidzira kuti imbavha, asi munhu iyeye akazongonyangarika mushure mekunge amudzipa. Mukomanashi, ndo nyaya iri kuitika pamba yababa vangu. Handizivi kana kuri kunzi kana paine munhu anenge achida, kana paine munhu anenge achida zvake anozvitemba kuti imba iyi anoida, please isaiwo post iyi paZimconfessions kune avo vanenge vachidawo imba muBorodel. Tiri kutengesa imba yedu nemari iri pazasi. Imba taichipisa up to $120,000. Imba inokosta kuma 1.2 million. Please, kana variko ngavakupei mafone numbers. Hatisi kuda vanhu vanenge vasina mari, tikuda vanhu vane mari. Mukoma haisi cloud chasing
asi tikutotengesa imba yedu. Agent uyo ainge achitibatsira kutengesa imba akaita give up, akati ane zvinhu zvakamumhanyisa kusvika achizonobuda muofisi make. Hanzi akangonzwa izwi rakati, iwe unofungidzira kuti wakangwara, unogona kutengesa imba yangu, unoziva kuti ndakaitenga imba iyoyo zvadii? Hanzi akamhanyiswa nezvinhu zvaainge asingaoni, but aitonzwa kuti pane zvinhu zvainge zvichimumhanyisa kusvika achizonobuda muofisi. Ndopaakazonzwa kurohwa nezvimhepo. If you want mukoma, tinokwanisa kuzokupai commission. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna umwe mudiwa muteereri wedu. Zvakangooma hazvo vedu we pakaipa commission yacho, kana kuri kunzi ukazotanga kunzwawo voice rinenge richiti saka iwewe wakatopiwa commission paimba yangu kuti utengese imba yangu. Zvakangooma hazvo vedu we. Kune avo vanenge vachidawo imba kuBorodzil, hanzi tachipisa imba, it is worth 1.2 but tiri kuitengesa ne120. Ukaona panonzi an agent anenge aita give up, munoti agent iyeye haana mari here yekuti angotenga imba over atongospina imba iyoyo over awana zvake 1.2 million. Panenge pakaipa. Nyaya idzi dzekutenga dzimba dzinenge dzakavakwa nechekare. Asi kana kuine vanenge vachida imba, munokwanisa kuuya, then ndokupai mafone numbers avo. Zvakaoma. Hanzi handisi kuda vanhu vanotora machances, nekuti vanhu vanotora machances tinovaziva. Zvakaoma. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekidzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana makadii zvenyu, please post my story makaviga chitupa changu. Ndauya pano kuti ndinge ndichingoreurura kunyange hangu ndichiri kurarama ndiri mazviri kutoti mhuri yangu inge ichidya ichiguta. Ini ndinoita zvekuba, ndinopa uye ndinoda kuyambira vanhu vemuHarare, kunyanya munana Glenview, Budiriro, Avondale, ndo kwedu ikoko kwatinotambira tichiita zvekuba. Ndinoda kuti vanhu vange vachingwarira. Kana mukaona munhu auya pagedhi renyu masikati chaiwo, masikati machena, muzive kuti sometimes munhu iyeye anenge aine zvinhu zvaanenge achida kusiya. Vazhinji venyu munongofungidzira kuti mbavha dzinongouya usiku chete. Kwete mukoma, kwatova nemushonga uyo wava kushandiswa nembavha dzakaita seni. Inini ndakange ndiri mbavha, ndainge ndichingoba usiku ndichiita zvemabreak in. Ndakabva ndachizoenda kun'anga, ndaenda kun'anga ndakabva ndachizopiwa mushonga, uye zvekare ndikapiwa hari. Ndapiwa hari, ndakaudzwa kuti ndinofamba zviya, pandinofamba ndinenge ndichinyepedzera sekunge munhu anotengesa kana kuti anenge achitsvaka basa mumagadheni evanhu. Imi motofungidzira kutotiwo nditoriwo murombo ari kutotsvaka zvake kurarama, asi ndinenge ndatouya kuti ndinge ndichizosiya zvandinenge ndichida kusiya pamba penyu. Saka ndinenge ndiine hari. Hari iyi haina kumbokura, inenge iri mukabhegi. Apo pandinenge ndichifamba ndichitengesa, ndinokwanisa kungoiisa muzvinhu zvandinenge ndichitengesa. Hari ndeye black, saka hari iyo inokonzeresa hanganwa pose pandinenge ndaisiya. Ndikaisiya pamba penyu, ndinobva ndachizodzoka. Pandinodzoka munenge matobatwa nemweya wacho unokupai hanganwa, ende munokwanisa kuzosiya kana madhoo enyu akashama, magedhi akavhurika, nemari yamunenge muinayo. Kunyange zvikanzi munenge muine $1,000 mumba menyu, munotoburitsa mari iyoyo pamunenge makaiwandisa, motongoigadzika panzvimbo yekuti ndichingopinda mumba menyu ndinotongotora mari iyoyo ndobva ndatobuda, ndobva ndatoenda. Kazhinji ndinosiya ndawandisa hari iyoyo mumaruva. Kana ndaviga hari iyoyo, ndinotongotaura house number yepamba penyu, then munobva matobatwa nemweya wehanganwa, ndobva ndatongodzoka. Pandinodzoka mukomanashi, ndinotongopinda ende ndinenge ndichitongofamba ndichitoita sekunge
mwana wepamba ipapo ndobva ndatopinda mumba ndinotora mafoni, because mafoni enyu munotongomaunganidza kana kutongomasiya ari panzvimbo imwe chete nemari zvekare, zvekuti pamunozopepuka ndopamunozoshamisika kuti ko chii chamboitika, nekuti zvinhu izvi pandinozviita hazvimbotori nguva yakareba. Ndangouya kuti ndige ndichingopa yambiro kuvagari vemuHarare kuti zvinhu izvi zviri kutoitika. Kana mukaona pamba penyu pasvika munhu anenge achitengesa apinda pagedhi, munofanira kuti muge muchizomutarisa munhu iyeye kusvika abuda muraini mustriti mamunogara. Ende kana muine zvamunenge muchida kutenga kubva kuvanhu, musatendedza kuti vanhu vanotengesa vapinde mumayadhi enyu. Itai madhiri acho muri panze kurodhi, mobhadharana, munhu oenda. Chimbomirai pagedhi penyu kusvika munhu abuda mustriti mamunogara, nekuti mushonga wacho hauzoshandi kana akazodzoka anenge achifanira kuti ange achitaura nemi futi. As long as achiri mustriti imomo anokwanisa kudzoka akasiya zvinhu zvake. Ndo zvandinoita izvi. Vana vangu vari kutodzidza kumaprivate school nekuda kwebasa iroriri. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi vana vangu vatori kumaprivate school nekuda kwebasa iro ravanoita. Strange things indeed, they do happen in this world. Ngatitaureini zvayo nyaya iyi mucomment section.